Right, muri yeZimbabwe sekuziva kwamuri kuzviita mese kuti mota iyai kwaDice Mutukudzi yakarovera ende vanhu vakaswera vachipemberera zvisingaite vataura kuti accident iyoyo iri kutonakidza kudarika mamwe masongs akaimbwa nevamwe vanhu tisingatauri hedu mazita. Now nyaya iripo yakamira yakadai so inini ndangoti regedza ndingouya panapa since team Selmor rese rakamirira kuda kunzwa kuti Selmor ari kuzotaura kuti kudii pamusoro penyaya iyi ende inini munongoziva kuti handabva ndangota skillful pandangoonawo zvandangofungawo ndega ndikati I think iyi inenge respondi iri kubva kuna Selmor but madimikira ine maroverwo inenge yaitwa so ndikangoti inofanira kunge iriyo chete. So nyaya iripo yakamira yakadai so muri yeZimbabwe pari kunzi zvoni rimwe gore ndakambotora mari iyi ndisina kuikumbira kumba ndobva ndaenda nayo zvangu kuchikoro. Ndanga ndiri mbinga zuva iroro takadya tikaneta neboys right. Pandakazodzokera kumba ndakasvika ndikarohwa kunge nyoka yapinda mumba, kukurukura hunge wapotswa shuwa. Waibata hanzi kukurukura hunge wapotswa. Unozati zvinhu zvacho ndatrai kuzvitresa because inini ndiri munhu wekuti pakataurwa chino handisi munhu wekuti ndinongomhanyira kungoti alright aringotaura something. Chinhu chese chine meaning ndinokurumidza kudigesta kuti ndida kunzwisisa kuti ndiani ari kurehwa apa zviri kumbonyatsofamba sei because from nowhere munhu wangobude from nowhere kaungoti ndakabva ndaba mari ndobva ndaenda nayo ndobva ndanoidya nevatorwa those boys handiti ndobva ndanoidya neboys ndiri mbinga ndichionerwa zvisingaiti ndobva ndazodzoka kumba bva ndasvika bva ndarohwa kureva kuti ndakaita mwana muparadzi. Ukada kuzotiresa nyaya iyaya manje yana Selmor nana Sandra ukada kunyatsoiongorora uchaona manje kuti ungotora masini ese zvinhu zvese zvaakungoita se waakunoparadza but at the end of the day kune mubayiro uriko shamhu nemunyu iri kuzongosvika yakamira like because apa Dice ari kunzi akapuwa shamhu nemunyu nemaZimbabweans. Saka inini ndo zvaita kuti ndibva ndangoongorora because and this post iyi kai I believe kuti yanyorwa naSelmor iye pachake ndo zvandiri kubelieve inini because yanyorwa through murume wacho ende panga pasina kana 30 minutes accident iyaye kwaDice yapedza kuitwa pachingopedzwa yokaDice 30 minutes accident vatoona vatobudikira vakutotaura zvavo pastatement yavo yemadimikira. I understand kuti vanhu vekuti brand ravo hari bvumidze kuti vataure zvinosiyana basa rese kwatresa kumapages aSandra kana Selmor wacho aona chounoona chakanyorwa direct but chienda kwatendai manatsi ubvaona kuti apa wife material kao yambotorawo keyboard apa ikanyora tumadimikira zvayo ichipindura. Hapana hapo chakashata. Team Selmor, tell me what you think in the comment section. You know it's very important kuti team Selmor kamungomira mungozoti nyika yese ingori team Selmor. Kana uri team Selmor, you know what to do. Makisa register uchindiudzawo kuti uri kufungawo chi pamusoro penyaya iyi because inini ndangoongorora ndakangoona kuti I think apa ndo zviri kurehwa apa. Apa I think ndo nyaya because zvinhu izvo zvangotaurwa 30 minutes pakangopedza kuti accident ya 30 minutes. Yozotora ndanyatso trace time ma minutes ma seconds everything ndanyatso trace ndanyatso tarisa zvangu. Panangoti I think team Selmor inenge isina kusangana nacho kana kuti inonyatso uchibata mushe yangofunga kuti madimikira ari kutaura. But ndavanangoti inini zvangu ndiri munhu wekuti ndakanyangwarisa. Saka ndo zvandangoti tingouya tichingoonesana muri yeZimbabwe. Kusazivawo kuti muri kuionawo se ameno muri kufungawo chi panyaya iyoyo because mimi vanhu manga magara muri pa happy mood kudhara. Tell me. Pakaipa.